Madzibaba Simon ubata tirisanganiro pachidza uyati namande varanda vaMwari. Pastor wedu waMwari shadino agenda chiyenza chakanaka kuti ndirarame chiyenza chakanaka kuti ndirarame kutenda kakanaka pazvinhu zvakanaka kutenda kakanaka pazvinhu zvakanaka mambo wedu ndinopona isu nesimba renyu mambo wedu ndinopona isu nesimba renyu kutenda kakanaka kutenda kakanaka pazvinhu zvakanaka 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 mambo wedu ndinopona isu nesimba renyu mambo wedu ndinopona isu nesimba renyu. Checheriyo chiedza pastor wedu waMwari asha pamberi noshoko rokutenda chipamwe nabadakarai pamberi nokunamata nabadakarai wacho nabamutisi pamberi namamutisi apanje nokunda kunamata paripiri kuna Mwari ndiyo mukuru wedu eshe mashechi eshe mazese eshe nezioni majegenisheni amweni ai anyama kwanisa madainzira hangu asi pamberi nokunamata varanda vaMwari na DJ wedu chibaba chedu last gear pamberi Mwari ngavaropafadze varambe chipusisa mangoma edu zvakanaka na Benzo Power.